Hmm. Tolong kalau apa? Sikat. Kushukisha kuna rema. Ndio wewe. Yes. Tofauti. Tofauti. Mfano kwa stable so. Mwanalo tabata ya. Mimi tabata na bata kidogo dawa. Ama nando ndo kukanda kuti mudengo ndikugame ndikubari zvakanaka. Ngentani ndo kubari ndikubara zvakanaka ndizvo. Ndosodi. Kuzozvipusha kuti uite so. Okay. Ndio wewe. Yako. Yeah. Sasa hivi. Atari utamba babe. Okay. Tengo pesa. Kitu mumira kuseka sha. Fanya kubunda unoya bobo itaje. Kubunda zvinochita sha. Ndia kubata boga sha. Ndotadza kuzviposha kwazvo. Akanyanya kudakura. Boga. Zvida basa kana. Makumba konesa. Makungaenda kaparadzana kudai so. Kudai iwo tazviziva kuti bayero